Muri yeZimbabwe nyaya ndinoyomuzora nhasi nyaya yemurume uyo akarara nemukadzi wemunhu. Nhengo yake yadambukazve. Ndichikutambira izve kare pano paHatirari 263 kusubscribe mahara utena on the notification bell kuitira kuti pese pandinoramanidzwa kana amwe news updates uchange uri munhu wekutanga. Advice yakakosha kwauri uchangotanga kuona this video. Don't skip kavideo kanobuda kakanzi sponsored. Kavideo ikako kanotibatsira zvikuru kuti inini ndikasodzoka news updates. Chero kakabuda kakaita 1 minute 2 minutes kasiye kakadaro kavideo ikako ndo panobva utuma sense twekuti titenge data tikwanise kuposta. Ine mari yoyo haisi kubuda mu account mako, iri kubva pakavideo ikako. Saka kakabuda kavideo ikako wakakaona kabudisa panzi skip, usati handa kuskipa noti video rangu ini randafambira richisipo rako rinotira. Chiro kabuda ka5 kasiye kakadaro vana mama nana sisi nana dedi chikumbiro kwamuri. Muri yeZimbabwe update iyi inyaya yemurume uyu akarara nemukadzi wemunhu. Zvino nhengo yadembuka. Advice yandiri kupa kuvarume vese seni, regai tichinzi varume imbwa. Unenge ndori nemukadzi wako bobo uchiva zviri kunze, asi chii chinomboita kuti varume vahure? Mubvunzo mucomment section. Kusaitirwa zvamunoda here kumba. Much love. Ndikupi kwa maisanganira nawo? Takasangana pamayambara side kwamakunu wandesangana naye ko kana mroad tichibamba. Ndikupi kwa makasanganira nawo? Takasangana mroad ndashanda mchituza municipality. Takasangana mroad mu highway ko inobva kumachipise yachibva ibvachitenda achienda kumba ndakangosangana mroad mu. I know the boss chakaita ndechoti azina kuzotura munyanya nguva yakareba. Zvakazotanga zvinizvi ndabva mukusiyana nemunhu yekuva pazitatu ndaenda kwamuriwo. Nekwamuriwo kwacho handisudza kuti akaenda papi pacho chaipo foni namba dzake dzakabva dzarasika dzandandinadzo dzandaifonera naye foni yangu yabva yarasika. Makaita nguva yakadii baba muchidanana nemunhu? Tombopedza almost 3 months atina. Ndombopera tatora zita rake hatiri kunyika. Ndotora zita asi tari mwana ndandembotongoziya nemwana wake raishandisa mwana wake aifamba naye. Nhengo yakazozvimba kuzvimba kwayakazoita yakazozvimba nemukati, yakazobuda ronda kunze nekunze. Yabuda ronda nekunze ndobva yaputika karonda riri. Yaputika ronda riri ndobva razobudisa futi mamwe mairi maronda futi papo. Iro rombe rakatanga ndobva ramedza. Saka iro rohwaniro ndakazoramba richiita rakamba chingosirkuleta rakadaro. Ndo rakazoita kuti yese ibva yavhurika. Saka izvozvi ironda rega rega rirapo. Zvoroti weti pandaitota weti paitobuda nhindi, paitobuda tsinga yandainyatsoona kuti tsinga yeweti ndeiyi ichibuda weti, but zvakazoshaya basa bvayazodzokera mukati. Yakazondofara yamukati tsinga iyi. Chandokurudzira ndechoti ngaaite sikana achikwanisa kundiworonora ngaandiworonore zvake because handaiziva kuti ndozvaari akaitwa nemurume wake. Handaizviziva izvozvo. Ine dzimwe dzengo dzandinoda kuzokurudzira varume kuti ngatisanire kuchase nekubata mudzimai tatasangana murodi. Zvine tsaona mukati. Sezvo tsaona ndawana zvino handiuyawo panapa. Nokuti handichakwanisa kuenda kubasa. Ndakaswera ndakagara ndakarara. Ngobuda kwangu handitombobudi futi muna ndotogezera munhu mana ndatogeza. Kubasa muchiriko? Basa ndachiriko but handifunga kuti vachandibvumira kuti ndidzoke because nenguva ndagara. Next update iyo yemuchechi maProphet Miracle Paul. Ndichingoti muri yeZimbabwe kana wafunga kuyambuka enda kuchechi kwaProphet Miracle Paul. Much love. Makadii amai. Tinofara makadiwo Prophet. Tinofara twakungokubvunza iwo nyaya yenyu ndei? Nyaya ndiunza pano mumhuri medu vanhu vari kufa vakawandisa. Prophet, I'm here because in our family people are dying one after the other. How many were you in your family? Manga muri vangani mumhuri menyu? Tantiri 11. We were 11 men of God. And how many are here today on earth? Pasaro vangani pasipana.
tasara 4. We only Okay. left 4 men of God. And you are the number 4, yeah? Imi ndimi wechi-4 wacho. Hongu ndine wekupedzisira. Okay. Yes, man of God, I'm the last one. You are the next. Imi ndimi makutera pajanarero 4 iri. It's good to turn to Jesus now, before it's late. Pauda kuti mutendeukire kuna Jesu. We have seen all relatives being taken one, perishing like that. Maona vamwe vese vachitorwa vachienda 1-1. Jesus is the only shield. Jesu Kristu ndicho choga chombo chatinokwanisa Because you have visited so many prophets. mashanyira maprofita akawanda chaizvo. But still coming from the prophet, death Uchibva is kumuprofita and kunonofiwa. which means now we need to settle in Jesus. We don't need to pay visit to Jesus. We need to settle in Hapachada Jesus. kuramba tichishanyira Jesu, pavada kuti tigare muna Jesu. I believe that if you repent Ndinoimba kuti mukatendeukira kuna by Jesu His grace, nenyasha dzake you shall live up to God's time. muchararama kusvika panguva This yaMwari. is not God's time. Iye yakamakatasana naye haisi nguva yaMwari. Who is for Malawi? Ndiani unobva kuMalawi? Baba wedu ndo wakabva kuMalawi. All right. Our father came from Malawi. Okay. When your father came from Malawi, Baba wenyu he wachibva was kuMalawi. with this thing that I'm seeing Pane chimwe chinhu chawangu ainacho to protect him, chaiva chikuwachengetedza since he was going to foreign land sezvo waipinda munyika yerutiziro where there was no any relative. papasina kana hama. So the package he was given from home Mbuva yawakatakudzwa kubva kumba was from the evil altar yakabva kumaolta akashata to protect him. yekumuchengetedza. Now, you know, when your parents are coming from other countries, don't relax. Zviya zvamunoona vabereki vachibva kune dzimwe nyika musarivara. Ask your father, Bvunzai vabereki venyu, where exactly is our origin? vabvunzei kuti kwedu chaiko chaiko ndekupi. If possible, visit, Kana zvakakodzera muchishanya so that you can have more understanding kuita muite nzwisiso of your family yemhuri yekwamakaberekwa and everything that happened there. nezvese zvinoitika ikoko. Now, here, like the recent one, you were in Uganda Chizvino zvino manga muri kuUganda looking for prophets. muchitsvaga maprofita. The truth here is your Chokwadi father chiripa. carried something Baba wakatakura zvawakatakura from the altar kubva kuMalawi uko kumaolta to protect him vaida kuzvichengetedza chaizvo. since he was coming to Salisbury. Salisbury ndo yaHarare. So he needed protection. Vaida ruchengetedzo. There was no relatives here. Kwanga kusina hama kuno, So the relative was that thing. saka hama That yavo was yanga iri chiro his ichocho relative ndo yanga iri hama yake to iyo look after him. ndo yaimuchengeta. Your father was told this. Baba wenyu vakaudzwa izvi You are not supposed to have family where you are going. kuti manga musingafaniri kuita mhuri kwamuri kuenda uko. It's only there for work, Endai ikoko munoita basa chete, looking for money. motsvaga mari, Come back home modzokera kumba, and settle. mogarika muri kumba. Now, fate has it that your father do have you here. Out of, you said what, 11? Yes. We remain with 4. 4. What is needed now, my daughter? Chakudiwa panapa mwanangu. Your father was not supposed to be buried at Mbuzi. Baba wenyu wanga wasingafaniri wakaiga pambudzi. Your father was supposed to be taken back Waifanira kudzokera so kuMalawi that the elders there, they can do the tradition, the rituals, kuitira kuti vakuru veikoko vaite chivanhu cheikoko.
Where is your father now? Baba wenyu ari kupi izvozvi vakavigwa kupi? Vakavigwa kumbudzi. He was not supposed to be He buried was there. buried at Mbudzi cemetery. He was not supposed to be buried there. So what is needed now? Chaakudiwa panapo. Go and tell the other surviving Maakunoudza siblings. vamwe vamakaberekwa navo vasara. That's your father is from Malawi, place called Mulanje, Baba wenyu vanobva near the kuMalawi border of kunonzi Mozambique and Malawi. Mulanje. That's where your father came from. So now we want to lead you to your family straight. Toda kuti ndinyatso kunanga pane mhuri yenyu kenyu chaipo chaipo. Baba wenyu wasati vauya vaitomboshanda kumunda yetea kuBlantyre kuMalawi. Your father used to Ndokutaura work kuri in a kuita tea izvi plantation in riri Blantyre, kundiudza Malawi. panapa. Vakatombonge vachishanda ikoko. Uye dumwa ravakanga vainaro baba. This charm that you used to have, muchigere naro. it's still there. Amen. It's alive. Idumwa rakanga rina baba ravakabva naro kuMalawi. It's a charm that you brought from Ravakapiwa Malawi. richinzi rivachengetedze. It was for Semunhu akanga achienda kunzvimbo dzisina hama kuvatorwa. Baba vakapiwa dumwa namadzisekuru avo. Vachinzi zvavakuenda kumasango, iyi ndiyo hama yako, ndicho chichakuchengeta. Asi kana wasvikako usaite mhuri ikoko ndiko kunotsvaga mari. Kana watsvaga mari unodzoka wozoita mhuri kuno. Saka chekutanga baba vakarasa mhiko, vakaita mhuri ina vana 11, ndivo vana voroverwa pasi ava. Mapaonesesa. Baba venyu vakambotenga bhasikoro riya rainzi Black Your Horse. father once bought this black horse bicycle. Bhasikoro iri pakafa baba, This bicycle, rine pariri pamakariturika. it's somewhere in his house. Bhasikoro iri This bicycle. pakati penyu muri 4, harisisina mavhiri, harisisina Amongst the chii, 4 of you, changosara chisimbi chiya chinonzi chii, bicycle no longer has mutanda any vataurwa neavo. wheels. Pakati penyu mukatarisana mudzimba dzenyu muchaona kuti pane pachiri In one of your houses, you should find kana it. uchichirangarira chinhu ichi. Amongst the 4 of you, Mabhasikoro akare kare aya this very old bicycle, black baba horse, wenyu vakaritenga iri, vakararama naro kwazvo uye vairida. Vachizofa rakasara rikamboti shande richibva razofa. Kubva kwasara chii? Simbi. Inaani simbi? Muri kuiziva here kana kuti muri kuirangarira here? Hongu iriko. Right. yes, we know it is man of God. Bhasikoro iyi, This bicycle, right, yakadai so, ine chinhu ichi, chisimbi chakadaika ichi. yes. Ipo pano tine bhasikoro, handiti pamwe haisisina kudaro. Yes, we have one over there, man of God. Ndeani yatipo bhasikoro It's, yake? Bhasikoro ine chinhu chakadai ichi. Handi tinogara apa isu tichifamba nebhasikoro redu, yes, pane chisimbi ichi the metal bar on the bicycle ichi. that joins the seat and Right. the Then handles. pabva paita chimwe chinobva apa chichienda uku, vhirire uku. There is another one that moves from the handles. Zvanga to the zvakaita tires. bhasikoro redu iri, chisimbi ichi chichiri ndicho, asi ichi chinobva apa chienda. Ndira kuti munochitarisa pachiri kubva apa, chiri kuratidza kuti chakatyoka, ndobva chaweldwa. From one end to the other, there is a welding that has been done on the Ndo bicycle. mune dumwa mukati imomo, In that inside that thing, there is the charm. mune buri, There is a ndo ball. makaiswa dumwa mupi. That's where the charm is. Saka bhasikoro iroro dumwa iri muchinaro. So the Enda hamumbofunga kana kuchirasa kana hamumbofunga You never think mune of, muchikoti chibhasikoro throwing chababa, this chibhasikoro bicycle chababa, away. chibhasikoro chababa. Ndo mune dumwa imomo, ndo chinokurakashai. that thing is the thing that has been hitting you year in year out. Sika masara ma 4. Chinhu chandiri kutaura chiwo ndithingi kuti chiri dangerous kudaro. Because hachisi chinhu kachokuti chinopfukunyuka ka. Chinhu chitongoriwo zvokuti ukangosiya apa ndizvozvo. Munhu asingatoziva anongofungiza kuti menochi. Hachisi chinhu chekuti uchatonzwa chichitiwa iwe Saka chinhu chekuti kana ipapo ukanovhura pandakuudza ukapatarisa uchaona
pane kagold kakatenderera kekunamwa. Yes. Well, Ndo chete pabhasikoro iroro pasisina black yacho iyai. Pane kagold kakatenderera pa untoona kuti apakadiya. Baba wako wakatopa cheka purpose. Wakaisa sinyirawo ndobva wapanamisa. Nasi ndichambobata rufu ndo chandagonawo. Handidi kukunyepera zvandisingagone. Uya apa. Ungawige jinda rekuMalawi iwe uri 1. Saka hembe dzawo makaita sei? Omana vakangotora. Warume ka? Zvimwe izvi itai muchikawo matyira. Itai muchichika chii? Vana baba vedu havasiyana nana baba wamazuva ano. Vaiberekwa nokurema. Usatambe nomunhu kaiwe no bus, no air ticket, no train, but he arrived in Zimbabwe. No boarding bus, no train, not even air bus, but he arrived. How many rivers are there between Harare and Blantyre? West is still the time we are speaking here. Very different from today. Saka munhu iyeye akabva kubva kuBlantyre akapinda paHarare. Wowiga munhu akadaro pasina hama yake autyere iwe. Autye iwewe. Munhu aitaura ega. Mazuva achiri kutaura aya kwanga kusina kuwanda makommunity anogarwa nevanhu sezvataakuita izvi kuti apo unoona vanhu kwanga anga ari masango ende mumwe macho maitotsva hondo dzechimurenga mumwe but munhu akasvika. Munhu akadii? Akasvika. Makasetwa zvimambaira mumamwe masango mudzichitsva hondo dzechimurenga asi munhu akasvika. Munhu akadaro womuwiga iwe pasina vamwe. Unofanira kutyawo mani. Muupenyu pane vamwe vanhu vamunofanira kutya. Ndakuchikuudzai. Pane vamwe vanhu munofanira kudii? Kungotya kuti baba makafamba kuMozambique kuchirwiwa hondo, kuZimbabwe kuchirwiwa hondo yechimurenga, kuMalawi ikoko kuchirwiwa hondo, but makafamba mukasvika. Futi dzese dzairira pakati apa hapana, nenzou dzese dzaiwe pakati, neshumba dzese dzaiwe pakati, hapana yakakuonai. Une vamwe vanhu vanofanira kutyiwa. Chiwindi chamakaita ichi ndio chikuita kuti mudii. Saka chiendai munotaurira vakomana. Zvaita zvakanaka tazviona tisatadi. Utori munhu musvini vanokwanisa kutorarama zvakanaka. Ese mafinances ako ese akabatwa nenyaya iyi. Kuisa pambudzi muchiti tapedza. Kana wabata zvandiri kutaura izvi ukomborerwe. Ngatimunamatirei. Tinonamata muzita rako Mwari wamasimba. Iye nhasi Mwari rufu ngarimire. Kubva nhasi tinomisa rufu runobva pachiitiko chedumwa iri. Nedumwa irori tinorimisa pakushunja ropa. Mwari muvachengetedze uye muvatungamirire. Ngavatakure soko iri vanonzwana naso mhuri kuti vakwanise kuita zvakafanirwa kuitwa kuti kutambudzika kusave nawo. Mazvita yenyu Mwari wamasimba. Amen.